vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangooma hazvo vedwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vari kumheri kwemakungwa. Ndobva tinoti strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai ndibva ndaverenga message yavo iyo yavakanditumidzira. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uyo ane makore 29 years ekuberekwa. Vabereki vangu vakauya kunoku when we were still very young. They moved from Zim coming to the UK. They were in search of a better life, but mukomanashi amai vangu ivo vainge vari muroi, and amai vangu I do not want to blame her nekuda kwekuti vakatoitawo zvekutojoiniswawo izvozvo zvekuroi vasingatodi nehama dzavo. Then unfortunately amai vakazoti vachinonoroorwa vakabva vanoroorwawo mumhuri yekuti mainge muine varoi vainge vakawanda. Saka most of my father's relatives, like vazhinji vacho, if I can count them, vazhinji vacho varoi. So mukoma, when my mom told me kuti ivo vainge vari muroi, it really came as a shock to me, because kunyange patainge tichiri kuZim amai vangu vainge vachitozivikanwa kuti she was someone who really loved to go to church, but vainge vaine zvimwe zvinhu zvavainge vachiita behind the scenes. Amai vangu ivo vainge vachigona kugadzira midhori. Kune mimwe midhori iya yavanoti voodoo dolls. Saka vaigadzira midhori iyoyo, then kwainge kuine n'anga idzo dzaitopota dzichitouya pamba pedu. N'anga idzi dzaiti kana dzauya pamba pedu dzaibva dzazotengeserwa zvidhori zviya, then idzo n'anga dzaibva dzazoenda dzobva dzachizonomutsa mweya yevafi kana kuti mweya wemufi. Uyo mweya wemufi unenge uchifanira kuti unge uchizogadzwa pachidhori chacho ichocho chinenge chagadzirwa naamai vangu, because ivo amai, even though vainge vachigona kugadzira zvidhori zvacho, but vainge vasingangogoni chete kubatanidza chidhori chiya nemweya wemunhu anenge afa kuitira kuti pange pachizogadzirwa chikwambu. Saka amai vangu vaitotengesera n'anga idzi dzaibva dzazoenda dzobva dzazonotengesera zvidhori zviya kune vamwewo vanenge vauyawo kumatare kuti vange vachizoromba. So baba vangu vainge vari doctor, amai vangu vainge vari nurse. Mukomanashi nezvose izvo zvandinoita neutsinye uhwo hwandinahwo, sometimes I even wonder kuti why is it ndakazosarudza kuti ndinge ndichizopinda muindustry iyi, because when you are a nurse, the first thing that they expect from you, it is compassion. Kana uine murwere uyo waunenge uchichengeta, unofanira kuti unge uchirakidza kuti you are a compassionate person. But inini mukoma, I am so much evil zvekuti ndinoti kana paya if I am giving munhu anenge ari achirwara, mumwe anenge atori paserious chaipo, in a serious condition, ndinoti kana ndikamubaya injection, giving the person medication, ndinobva ndatotanga kutoseka, thinking of the way that I will be causing pain kumurwere uyo when ndinenge ndichipa that injection. But kana ndichiseka, it does not mean kuti ndinoseka physically. Kana kuri kunzi ukandiona, you can actually think that I am someone ane compassion, munhu anonzwira vamwe vanhu tsitsi, but mweya uya uroi, ndinoti kana ndichirwadzisa munhu, mweya iwowo unobva wazotanga kuseka nemweya wangu, tinenge tichitoseka. We'll be doing this in the spiritual realm. Worst of all, kana kuri kuzonzi ndikazosangana nevanhu avo vanenge vauya kuzoona murwere wavo, vanhu ivavo kana kuri kunzi ndikazovaona mushure mekunge vafind out kuti murwere wavo anenge ashayika, ndinobva ndafara, kufara zvisingaiti zvekuti ndinobva ndatotanga kutoseka. But ndichivaseka kudaro physically, ndinenge ndichitoita sekunge ndinenge ndichichema neavo vanenge vachichema. I do this mukomanashi, even ndikaenda kuchurch ndozvandinenge ndichiita. Vaya vanenge vachipisa tsitsi vachipa matestimony ekuti anenge achinzwisa tsitsi, ini mumwoyo mangu ndinenge ndichitoseka, because
of this spirit of witchcraft that is in me. So even though vanhu vakada kundiblame, I don't think kuti there is any need yekuti vanhu vange vachizoda kuzozviita vana little judge Judy vasati vaziva my background, because kana kuri kunzi munhu akatanga aziva background yangu, munhu anokwanisa kutondinzwira tsitsi, because as a daughter of a woman uyo ainge achiita zvekuroya, zvinhu zvekutoti zvinotorwadza. I had to go through a lot, zvimwe zvekutoti zvinokwanisa kuzokupedzerai nguva yenyu mukoma. When you are narrating my story, mukoma nashe, I had to go through a lot, even kubva apo pandainge ndichiri mucheche. Amai vangu vakabva vazondiudza kuti ivo pavaizama kuti vange vachindiyamwisa paya, hanzi ndakabva ndatanga kuramwa mukaka, hanzi ndichingochema ndava kutoziya nenzara. So I want your listeners to understand kuti kana kuri kunzi mwana akaramba mukaka, panenge paine mapossibilities ekuti amai vacho vanenge vachiroya. And please do not get me wrong, zvinowanzokuitika ndezvekuti mwana iye anenge aine mhepo iyo inenge iri paari, saka mhepo iyi iyo inenge ichiramba kuti mwana uyu ange achiita zvekutora uroyi, shavere uroyi kubva kuna amai vake kuburikidza nemukaka apo paanenge achinwa. Saka mwana anobva atanga kuramwa mukaka paya, but it's not like munhu wose uyo anenge aine mwana akaramba kuyamwa mukaka automatically munhu iye anobva atonzi muroyi, anotoziva kutoti anoroya, because kune vamwe vanhu kunze uku vasingatozvizivi kuti ivo vanoroya, vakatoenda panenge pachitobatsirwa vanhu vanotonongedzerwa kuti imi muri muroyi, but vasingazvizivi. Like handiti tinofanira kuti tinge tichivawo nezvivanhu zvedu zvatinoshandisa as a means of our transportation. Saka titori nevanhu avo vatinenge takatemerera nyora dzekuti pose pavanozomuka vange vachizokanganwa izvo zvavanenge vakarota kana kuti zvavanenge vakaona the previous night, kuitira kuti vasazotifumura. Saka vamwe vacho ndo vatinoshandura kuita mabhiza awo atinozoshandisa as a means of our transportation. Saka munhu iyeye kana ari mukadzi anozoti paya kana akaita pamuviri akazonobetserwa mwana kwake, mwana uya anobva atanga kusema kunwa mukaka nekuda kwekuti iye anenge achiziva kuti amai vangu vari kushandiswa, even though amai vacho vasingazvizivi. Saka vanhurume vanofanira kuti vange vachizviziva izvozvo kuti sometimes kana kuri kuzonzi ukazoona mwana iye achiramba kunwa mukaka, there is a possibility yekuti mukadzi wako number one anenge achitozviziva kutoti iye muroyi, but iye zvake anenge asingazvizivi kuti anoroya, anenge atoripo pakutoshandiswa. Saka kana kuri kunzi vanhu vakasangana nesituation yakadaro, paya pamunongoona kuti mwana ava kuramba kuyamwa mukaka, zvamunoita ndezvekuti munotora cooking oil, mushure mekunge matora cooking oil mobva mazoidziisa zvishoma, not kuti inge not kuti mafuta iwawo ange achizopisa, but what you do is that you just warm it up just a little bit, mobva mazotora salt yenyu. Kana matora salt, it does not matter kuti inenge iri salt, coarse salt kana kuti your normal salt, depending with what you have, as long as iri salt, then munobva mazozanganisa salt iya ne cooking oil, then munobva mazotanga kuzodza cooking oil iya inenge yakazangana nesalt on the breast of the woman uyo anenge aine mwana anenge achiramba kuyamwa. Kana madaro, there are possibilities dzekuti mwana anobva azotanga kuyamwa nekuti mhepo dziya dzinobva dzazombosuduruka, mwana obva akwanisa kuyamwa. So that is what people can do. Nini amai vangu pavakandiudza kuti vainge vari muroyi, ndakarwadziwa, but there was nothing that I could do about it, because amai vakabva vazondiudza kuti pavakaona kuti mwana ainge ava kuziya nenzara, ndo pavakabva vazoenda vakabva vazonopiwa mukaka wembwa mukoma. Ipapo vaitofamba vachitotsvaka imbwa inenge iine tumapuppies, and then she will be given milk, vobva vazotanga kundipa mukaka iwoyo. Saka kune avo vanenge vachida kundijaja vachinditi zimuroyi, munofanira kuti munge muchiunderstanda kuti mukukura kwangu inini ndakatoita zvekuto
ndichirerwa ndichipiwa mukaka wembwa. So she would go to her relatives as well as my father's relatives, avo vainge vachiroya. Kana kuri kunzi pamba pavo vanhu vaiva vanenge vaine imbwa inenge ine tuma little puppies, then vaibva vazopiwa mukaka uya, and she used to feed me with that dog milk. Zvinoitirwei kunzi mwana mucheche ange achizopiwa mukaka wembwa? So like in my own case, amai vangu vakabva vazondiudza kuti inini pavakandizvara vakabva vazoona kuti ndainge ndiine chipo icho chainge chiri pandiri, ende chipo ichi hakuna kunzi chakavafadza ivo amai vangu, chakatovabohwa because I was born kuti ndinge ndichizobvisa mweya weuroyi hwainge hurimo mumhuri from my father's side. But ivo amai vakabva vazotanga kushandidzana nehama dzababa uye zvekare nehama dzavo kuti vange vachizorwidzana nemhepo iya iyo yainge iri pandiri. Saka kundipa kwavainge vachindiita mukaka iwoyo wembwa kwainge kuri kutosunga mweya uyo wandainge ndakazvarwa ndinawo chipo chacho ichocho. Vakati vachisunga kudaro ndopa vakabva vachizotanga manje kunditemerera nyora. Ndakatemererwa nyora dzehuroyi kubva ndichiri mudiki. So mukoma ndozvatinowanzokuita izvozvo mukufamba umu. Kana kuri kunzi ndikaona mwana uyo anenge achinzi mwana uyu ane chipo chiri paari, kana kuti ndikaratidzwa kuti mwana uyu anenge aine chipo chiri paari, ndinobva ndazoita plan yekuti ndinge ndichizomupa mukaka wembwa kuitira kuti ndinge ndichivharidzira chipo icho chinenge chiri paari. So ndozvinowanzokuitwa izvozvo mukoma. Then ndakazoti ndava kunoku mukukurawo ndakabva ndazotanga kuwiriranawo nemafriends angu. So I have 4 of my friends that are also here in the UK. They are all married, and ndaiti kana ndakatarisa upenyu uhwo hwavari kurarama ndakabva ndaona kuti they were living a life that seemed to be perfect and with their husbands and children. Neniwo even though ndainge ndakaroorwa, but ndakabva ndazoona kuti my life was far from being perfect. My husband and I takatambudzika kuti tinge tichiita mwana until I saw kuti inini I cannot have any children. So nanasi uno I am still childless. Ndakabva ndazofunga kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichipanisha shamwari dzangu. So the only way that I could punish them, unfortunately, ndakazvinonokera. Vose ndikadai ndakangovaitawo ngomwa kuitira kuti tinge tichizofanana. Then ndakabva ndazopiwa zvidhori zvangu 4. Saka zvidhori izvi zvandakapiwa, 4 of them they are male and then 4 of them they are female. So the 4 male voodoo dolls ndakabva ndazozvipa mazita awa mazita evarume veshamwari dzangu. Then izvo 4 zvacho izvo ndakabva ndazozvipa mazita eshamwari dzangu. Saka ndakabva ndazotanga kushandisa zvidhori izvi. So awa ndo mashandisiro acho andinoita zvidhori izvi. Zvidhori izvi ndinogara nazvo mumba mangu. So kana ndikaona kuti pakati pemafriends angu panenge paine umwe uyo anenge ava kunyanya kunakirwa mumarriage nemurume wake, ndinobva ndazotora zvidhori zviya. Let's say kuti chimwe ndinenge ndakachiti John, then chimwe ndinenge ndakachiti Jennifer. Ndinobva ndazotora John uya ndobva ndatora naJennifer uya ndobva ndatanga kuzvideketerera ndichiti irwai kanimi, irwai. Saka zvidhori zviya zvinoti kana zvatanga kurwa kudaro, then uko kumafriends angu ivowo vanobva vatanga kurwa. Uyo wandinenge ndadeketerera anobva atanga kurwa nemurume wake. Zviya zvekuti vanhu vanozoti kana vagara pasi paya mushure mekunge vaparana vaudzana magara moyo, vabva vatanga kubvunzana kuti asi chazombosakisa kuti tinge tichizosvika pakumborwa chimbori chiiko. Vanhu vobva vatoona kutoti they were fighting for no reason at all. Izvo ndini hangu ndinenge ndiri busy ndichiti irwai kani, irwai imi, chimboparanai. Ndo zvandinoita izvozvo mukoma Nashi. So this is the life that I am living. Kune avo vanenge vachida kundijaja, you can judge me as much as you want, but chokwadi changu chandinoda kungokuudzai ndichocho chekuti inini mukupenyu hwangu makangogarawo maitika mistake yainge isiri nyore. You can just imagine kuti dai wanga uri iwewe
uchiudzwa kuti wakarerwa uchipiwa mukaka wembwa, not because my parents they could not afford to buy me baby formula. Hell no, vabereki vangu vainge vaine mari, but it is just that amai vangu ivo vakanditi vainge vasingadi kuti ndinge ndichizobvisa shave iri reuroyi rainge ririmo mumhuri umo makaberekerwa baba vangu. So even I am going to pass on this torch, nekuti hanzvadzi dzanguwo dziri kuno kuva nevanawo vasikana. Ndichaitawo sarudzo dzangu nekufamba kwenguva, ndobva ndazoona kuti wacho uyo wandinoda kuti ange achizoitawo muroyi after inini anozova ani. Ndiyo confession yangu iyo mukomanashi. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo kuitira kuti ndinge ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndo narration yenyaya iyo yavakanditumidzira. Zvakangoma hazvo vedu we. So pane imwe post yandamboisa masikati, pane vamwe mukoma vedu avo vari kuti kune avo vanenge vachida kubatsirwa, saka it is a challenge. Vari kuti ndikungotsvaka 2 3 vekuti ndinongobatsira. So kana kuri kunzi munenge muchidawo kubatsirwa, you can come to my inbox, then ndobva ndakupai manumbers avo, nekuti tinenge tichida kuti vanhu vange vachibatsirikana. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii henyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindisvitsirawo kuvanhu. Nyaya yangu yakadai, ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa, ndine mukadzi nevana 2, tiri muno munyika yevatorwa. Ndichikura ndakachengetwa nasisi vaamai vangu kubva ndichiri karusvava kusvika ndipedze chikoro. Dambudziko ravapo ndeiri, ndiri kufunga kuda kubvisa mombe yechiredzwa, but dambudziko manje sisi vaamai vangu vakashayika zvese nemurume wavo. Mubvunzo wangu, ndoipa aniko mombe iyi? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. I think kuti inoenda kunana sekuru, handiti ndizvo, inoenda kunana sekuru, hama dzaamai. I think so. Ngativabatsireiwo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Iniwo ndiri kutsvakawo munhu uyo wekuti anokwanisa kundibatsira. Ndine murume uyo wandiri kudanana naye, saka murume uyo mukoma zvinhu zvake iye zvaari kuita zviri kundibhowa, because tanga takawirirana kuti anotanga andibvisirawo something ndisati ndatanga kugara naye. Saka last weekend iyo mukoma nashi munhu akabva andinyengerera, akabva anditi uya kumba kwangu. Ndakati ndaenda kumba kwake, then munhu uyo kwava kutondikurura bhurukwa, kwava kutoita bonde neni. Mukoma nashi ndakagumbuka zvisingaiti, because sandizvo zvatainge takawirirana, but mukoma right now ndava kutoona kutoti kwekuenda hapasisina. Zvandafunga hangu zvaizvezvi nezvekuti kana ndikakwanisa kuwana munhu uyo wekuti anokwanisa kundibatsira, then ndobva ndapfuhwira murume uyu, because handidi kuti ndinge ndichizoshandiswa. Ndakamboshandiswa before, now I feel like it is my time. So kana kuinewo vanhu vanokwanisa kundibatsira, please ngavakupei mafone numbers avo, ndichange ndichizotaura navo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi handichade kuramba ndichingoshandiswa, ndakamboshandiswa before, saka ndafunga kupfuhwira murume uyu akandinyengerera kuti uya kumba kwangu, tikabva taita zvatakaita.